I want to welcome everybody to the 12th presentation. Ndoda kuchingamidza munhu wese kupresentation yechi-12. For those of you who are in a similar time zone to us, I want to wish you a happy Sabbath. Kune vane time zone yakafanana nesu ndoda kukushuvirai sabata rakanaka. So yesterday we had a really nice day. Nesuro takava nezuva rakanaka. The reason we didn't have an evening study Maka tisina kutseya chidzidzo chemanheru is because we had a second baptism inyaya yekuti taiva nerubhabhatidzo rwechipiri and we had the ordinance of humility, foot washing, and Last Supper communion. tikaita ordinance yefoot washing, humility, Lord's Supper yechidyo. And then we had testimony service, which was really nice. Tikazovawo nesevhisi yematestimony yakanga yakanaka chaizvo. And then we had an offline study for about an hour and a half. Tikazoita chidzidzo cheoffline chakareba 1 hour and a half. Which you all missed online. Imimi makarasikirwa nacho veonline. And I've already forgotten the details of anyway, so Ndakatokanganwa kuti taidzidza nezvei. yes, and my bad memory. Let's open with a word of prayer. Ngatifurei nemunamato. Holy God, we thank you. Mwari vatsvene tinokutendai. You are so good to us. Makatinakira chaizvo. You don't live in time, Hamurarami munguva, yet you look at the past, the present, and the future. asi munotarisa zviri kumashure, zviri patiri nezviri kumberi. In your wisdom and your power, Muruzivo rwenyu nesimba renyu, you foresee all eventualities munoona zvese zvichaitika kumberi. and take into consideration all possibilities. Motora kuconsider zvese zvingangogona kuitika. If you didn't do that, Dei maisadaro, we would be without hope. tinosara tisina tariro. So I'm thankful. Saka ndinotenda. In Jesus' name. Muzita raJesu. Amen. Amen. We have 2 presentations left. Tasarwa nemapresentation maviri. And some people are getting frustrated. Vamwe vanhu vakutanga kutsamwa. But we have 2 presentations left. Some people are getting frustrated, especially the ones online, Kunyanya-nyanya vari online. because some of them are saying, you're not answering the question. Vamwe vacho vari kuti ko hamusi kupindura mibvunzo yacho wani. All this diet question that we originally began with. Mubvunzo wekudya watakatanga nawo chaiwo chaiwo. So I understand that, Saka izvi ndozvinzwisisa hangu. but I think it's important for me Asi ndofunga kuti zvakandikoshera to try to understand why we do things, why I do things, kuzama kunzwisisa kuti tinoitirei zvinhu, ini ndinoitirei zvinhu. and if I want to make any changes, Uye dei ndaida kuita shanduko, that I do that with a clear conscience. ndinodziita ndine pfungwa dzakajeka here. And for myself, I have some good reasons. Kwandiri ndinenge ndiine mareasons akanaka. Might sound selfish, but I don't really care about other people's reasons. Zvinoita kunge zviri selfish, asi ini handina basa nemareasons evamwe vanhu. Because each of us have to make decisions for ourselves. Nekuti umwe neumwe wedu anofanira kuita sarudzo achizviitira. I don't mean by that statement I'm not willing to share or help people.
Pakutaura ikoko handisi kureva kuti handisi kufarirawo kubetsera kana But these are kusheya issues or nevanhu. questions that have concerned me personally, and that's why I want to get right answers for myself. Asi idzi inyaya dzakandibata zviri personal, ndosaka ndichida kutowanawo mhinduro kuitira inini. So if we're going to review Saka kana the diet tichizodzokorodza question mubvunzo wezvekudya, for the purpose of either confirming what we're doing is correct, kuitira kuti pamwe tisimbise kuti zvatiri kuita ndizvozvo, or possibly making some changes, kana kuti tigokwanisa kana kushandura zvimwe zvinhu, then I would rather do that using some kind of logic or methodology. then ndinofarira hangu kuzviita ndichishandisa kufunga nemethodology. And when you do that, Paunoita izvozvo, when I do that, inini hangu pandinoita izvozvo, I find that I end up coming into conflict with inspiration. ndinowanzoona kuti ndinopedzisira ndakuita makakatanwa nemweya wechiprofita. When that conflict occurs, Panoitika makakatanwa aya, I have to make a decision. Either my thoughts are wrong, ndinofanira kuita sarudzo kuti pamwe pfungwa dzangu either dziri wrong or inspiration is wrong, kana kuti mweya wechiprofita ndouri wrong, or there was some other reason, there was some other problem. kana kuti papaine imwe mhaka kana kuti papaine rimwe dambudziko. So does anybody have any thoughts or questions on this? Pana ane pfungwa here kana mibvunzo pamusoro peizvi? I want to repeat something that I've said many times, Ndoda kudzokorodza chimwe chinhu chandakataura kakawandisa, but I think it's important asi to ndofunga mention kuti that zvakakosha kuzvitaura because several times this week, on camera, off camera, nekuti kakawanda muvhiki rino, tiri pakamera tisiri pakamera, people have been surprised or shocked or upset by things that I have said, vanhu vakashamisika kana kutorwadziwa nezvinhu zvandakataura or the way I've said it. kana kuti nenzira yandinenge ndazvitaura nayo. So I can apologize for the way I say things, but sometimes it's quite blunt, Ndinogona kukumbira ruregerero rude, kune nzira yandinotaura nayo zvinhu, but kuti dzimwe nguva zvingori rude, zvingori blunt zvakadaro. but I can't apologize for the methodology. Asi handigoni kukumbira ruregerero kumethodology. So something that's occurred repeatedly this week Chinhu chakaramba chichidzokorodzwa vhiki rino is when people have used a Bible verse or a spirit of prophecy quote to defend their position, kuti kana munhu achinge ashandisa vhesi remubhaibheri kana kuti quotation yemumwe wechiprofita kudhifenda pfungwa dzavo. not every time, but most of the time I don't let people do that. Kwete nguva dzese, but kazhinji kacho handiwanzoita kuti vanhu vaite izvozvo. And what's the reason I don't let people do that? Imhaka yei ndisingaiti kuti vanhu vaite izvozvo? Natalie, Natalie, who's doing the audio? Sorry. It's not easy for one person to do it. If people online could see our dynamic, you'd see it's not that straightforward. vanhu vari paonline vaiona zvatinopindana nazvo vaiona kuti hazvina kunyatsoti twasa. You don't like their interpretation of think it means because maybe it can take in a different direction. I don't know. Hamufariri kuturikira kwavanoita zvinhu, pamwe zvinogona kutora direction yakasiyana ndinyatsosiva. Esther? Esther,
The way how we argue with Bible and spirit of prophecy often goes against our methodology. Nzira yatinoita makakatanwa tichitsigira mavhesi edu Choice methodology. spirit of prophecy Do you believe zvinoenda that, Esther? against methodology. Esther, unotenda Why do you izvozvo keep here? doing it? Nemhaka iyo uchiramba uchizviita. Good answer. Learning. Yeah, okay. Die Gründe erklären, warum das so ist und nicht direkt draufgehen. I need to trust. You don't want to go right away to the goal. Hamudi kuenda straight panyaya, kungonanga Just to nyaya. lead us that every question is answered till we reach the goal. Unoda kutisiya mibvunzo yese yapindurwa kusvikira tazosvika panyaya yedu. Good enough. Yakanaka. Thomas? Thomas, You apply methodology. imi munoapply methodology. Important is that we learn to apply methodology for ourselves. And yeah, basically he said that. I like all of those Zvakakosha answers. kuti tidzidzire kuapply methodology tichizviitira. Alright, tinofarira mhinduro dzacho dzese idzodzo. But I'm going to focus on what Natalie said Asi ndichafokasa nezvataurwa naNatalie, because I disagreed with that. nekuti handina kutenderana nazvo. Not all of it, Kwete zvese, just one part. pane part ishoma yandisina I kutenderana think she nayo. said something like, I don't agree, or maybe I don't like the way people think. Ndofunga ati handitenderani kana kuti handifariri nzira iyo vanhu vanofunga nayo. And at breakfast, we were talking, I was speaking to Paula about her career. Pataa tichidya ndanichitaura naPaula maererano nebasa rake. And she's studying psychology. Anodzidza psychology. I think it's the study of the mind, Ndofunga kuti kudzidza pfungwa. if not in its completeness, at least it has a lot to do with that. At least ine chekuita neizvozvo. Oh, Emma, you want to say something? Are you going to answer the question? Because I think the way that we use the Bible verse confirms our own bias and doesn't allow us to approach the subject from a different perspective. Ndofunga kuti nzira yatinoapply Bible verse inokonfirma mabhayasi atinayo ende haititenderi kuti tidzidze chinhu kubva kuvhesi iroro. All the answers are correct. Maanswers ese ari correct. What I disagreed with, Natalie, was the following. Chandarambirana nacho Natalie ndechinotevera. I respect the way you think. Ndinotofarira, ndinorespekta nzira yaunofunga nayo. But Yaunofunga when nayo. I say something Asi pandinotaura chimwe chinhu, and someone gives me a Bible verse to argue against what I said, umwe munhu ondipa vhesi remubhaibheri kuti aite argue against zvandiye ndataura. I actually think they don't respect the way I think. Ndinofunga kuti iye haatorespect nzira yandinofunga nayo. Because what they're actually saying is, Nekuti zvaanenge achitotaura ndezvekuti, I always say it in a rude way, I apologize. ndinozvitaura hangu nenzira iri rude, ndine urombo. Are you so dumb, Parminder, Vanenge vachiti, iwe Parminder wakanyanya kutopusa that you zvekudaro didn't here, know, zvekuti waisaziva here, that you never read? kana kuti hauna kumbobvira wakaverenga. Sorry, Sylvie. Sori hako Sylvie. That the wages of sin is death. Hausati wakamboverenga here pakanzi mubayiro wechivi rufu.
The payment for sin is death. Or maybe you've forgotten. kana kuti wakanganwa iwe. So let me remind you. Saka rega ndikurangaridze inini. And I hadn't forgotten, and I'd read it a few times. Inde ndisina kuikangamwa ende ndiye ndakatoiverenga kakati wandei. So, as I said before, Saka sezvandataura, we can't have these discussions hatigoni kuita nhaurirano idzi if you already haven't read inspiration, kana usati watoverenga inspiration. if you haven't read and you haven't thought about the introduction of sin into heaven, Kana usati waverenga kana usati wanyatsokufunga nezvekuintroducwa kwakaitwa chitema kudenga, the different response to Lucifer and Eve. response dzakasiyana kuna Lucifer nekuna Eve, And the different response between Eve and Adam. neresponse yakasiyana pakati paEve naAdam. So I actually respect the way people think. Ndinotorespekta kufunga kunoita vanhu. So I just want to say that. Saka ndaida kungotaura. And I also want to say, Zvandoda kutaurawo zvakare I ndezvekuti try to do my best not to be misunderstood. ndinozama nepese pandinogona kuti vanhu vasandinzwisisa. And sometimes people struggle with that Dzimwe nguva vanhu vanotambura nazvo. because people think in a certain way, Nekuti vanhu vanofunga neimwe nzira, which is their way. It's In- quite common. inova nzira yavo, zvinhu zvakajairika izvi. And when I ask the same question over and over again, Pandinovhunza mubvunzo wacho ndichiramba they get ndichidzokorodza, frustrated. vanobva vanzwa vachitsamwa. So yesterday Saka nezuro evening, manheru we had a really nice study. takava nechidzidzo chakanyatsonaka. I think it was part 2 of a study that we had done yesterday lunchtime. Yaiva part 2 yechidzidzo chatakamboita nezuro panguva yekudya. So this was our personal Sabbath study, our Sabbath school. Ichi chaiva chidzidzo chedu chiri personal cheSabbath school. And that was on the 9th of August. Musi wa9 August. And what was the study about? Chidzidzo ichi chakanga chiri chei? The nature of humans. Chimiro chevanhu. And someone had asked me Umwe munhu anga andibvunza about a past. I'm going to call it recent. nezvinhu zvanga zvichangobva kuitika. So that should say studies, I won't erase it. And the Kana past chidzidzo- study, chidzidzo changa chabva kuitika ichi. let's call it not past. Rega tisachiti chekumashure. There was an old study Pane chidzidzo chekare and a recent study. nechimwe chemanje manje. And the old study was what? Chekare chaiva chekuti kudii? Higher and lower nature and Mahaya Monica? nemalower nature. Nechi? yes. The power of the will. Nesimba rewill. Date? Date racho 2017. 2017. The recent study was what? Chidzidzo chemanje manje chaiva chechi? Fast brain, Fast brain slow brain. neslow brain. And that was when? Zvakaitwa rini? And
2020. Oh, sorry. And Pass. the question that was being asked Mubvunzo waibvunzwa was what? waiva wekuti kudii? What's the essence of the question? Ah, nyaya chaiyo yemubvunzo yaiva yekuti kudii? Translate? Which one of those rule? So the question was, Mubvunzo waiva wekuti which one is correct? ndezvipi zviri correct? We have two contradictory or apparently contradictory models. Tine mamodho anoita kunge anopikisana. First one was spirit of prophecy, Ekutanga vaiva yemuspirit and of the second prophecy. one Yechipiri was science. yaiva yesainzi. I'm going to put God Ndichanyora kuti Mwari, and I'm going to put godless. ndichanyora kuti isina umwari. Atheistic. Ah, And so isina umwari. we went through this, Takafamba and nazvo there were izvi. two things that stood out for me. Kwandiri kune zvinhu zviviri zvakabuda zvakajeka. One of them was the difficulty that people had Chekutanga chaiva kutambura kwakava nevanhu in dealing with two apparent models that contradict one another. mukushanda nemamodho maviri anopikisana. So in the Bible, Saka muBhaibheri it says the people preferred the old wine. zvinonzi vanhu vaifarira waini yekare Because the new one tastes a bit funny. nekuti itsva yakanga ichitesta kunge iri So that's fani one fani. problem. Ndo dambudziko rekutanga. Happens a lot. Dzinoitika kakawanda. And it's related to the point I made a moment ago when people quote inspiration. Zvine ukama nepoindi yandataura mumashure anaya. Vanhu pavanouya So I neinspiration asked the question, nemaquotation. what happened in Eden? Saka ndakabvunza mubvunzo wekuti chii chakaitika kuEden. And someone quotes the story verbatim. Munhu obva andikotera nyaya yacho achitaura So then there's zvakanyorwa another muBhaibheri. problem. Ndo rimwe futi dambudziko. We get into a discussion Topinda mukutaurirana. I'm not an expert on grammar, Handisi nyanzvi mugirama, but I think logic is important. asi ndofunga kuti kushandisawo pfungwa kwakakosha. And people, when they get into discussions, I think they forget methodology. Vanhu pavanopinda munhaurirano ndofunga kuti vanokanganwa methodology. We had a discussion a couple of days ago, Takava nenhaurirano mazuva mashoma apfuura. let's see if I can point to it. Ndikandiona ndogona kuinongedzera here. There it is. Iri apa. God. And what do you say about God? Iwe unoti kudii nepamusoro paMwari? What's that marker there? Maka yatiri kutarisa apa ndeipi? Who remembers? Ndiani anorangarira? If you remember, just put your hand up. Asi rangarira ngosumudza ruoko rwako. This was Peter's question, if you like. Ndo waiva mubvunzo waPeter kana God is. uchirangarira. Oh, Let's go with Peter. Ngatiende naPeter. deconstruct God's character or characteristics.
kuti ngatipatsanurei macharacteristics aMwari kana character That's only yaMwari. half the answer. Ndiyo half yeanswer. We need to fill in the bit at the beginning. Tifana kuzadzisa zviri kwekutanga kwacho. I thought it was important enough to put it on the board Ndakaona kunge zvakanga zvakakosha chaizvo kuzviisa pachidziro. because I knew it would come up again, and it did yesterday. Nekudaisawo zvichadzoka zvakare, zvakadzoka nezuro. Off screen. Off screen. What was at the God's law, Mtemo waMwari. or someone did. Kana kuti mumwe munhu akadaro. So we address that. Takaadresa izvozvo. That if we say God's law, then we have logical problems. Kuti tikati mutemo waMwari tinoita maproblem elogic. But we did say Asi takati not God's law with respect to ownership, hausi mutemo waMwari maererano neownership. but we spoke about God Asi takataura and the nezvaMwari relationship with law. neukama nemutemo. And I think the words there, Ndofunga kuti shoko racho riripo which was what? raiva rekuti kudii. Anybody? Can they remember? his law? So on the board. Board. It's not about his law, because that we've said is wrong. We can't do God's law. Hazvisi kunzi mutemo waMwari nekuti izvozvo zviri wrong. Hatingati mutemo waMwari. It's right here. Is the law. It begins by saying God is subject to law. Zvinotanga nekuti Mwari vari subject kumutemo. Peter said that's wrong Peter akati aiwa zviri wrong izvi. because God is law. Nekuti Mwari ndiye mutemo wacho. And then I said Ndikabva ndati what Peter just said now. ndikataura zvabva kutaurwa naPeter. If you don't deconstruct God's character, Ukasapatsanura character yaMwari, personality, elements, personality yake, maelement yake, it's very difficult to analyze and come to some understanding of God. zvakaoma chaizvo kuongorora nekuanalyza nekuzonyatsokunzwisisawo Mwari. Humans do this all the time. Vanhu vanogara vachizviita nguva dzese izvi. They chop things up into pieces. Vanocheka zvinhu kuita mapisi. Are we okay with that? Zvakanaka here izvi. Psalm 85:10. Psalm 85 ndima ya10. Maybe it's not the perfect verse, but it's the verse that we used. Pamwe harisiro vhesi riperfect, asi ndo ndima yatakashandisa. That spoke about God, singular, Yaitaura nezvaMwari. and then it spoke about elements of God. Kwakuzochitaura nemaelements aMwari. So we don't kiss ourselves, Saka isusu hatizvikisi. we kiss other things, don't we? Hatizvitsvodi, tinotsvoda zvimwe zvinhu kana vamwe vanhu. But what does the verse say? Asi vhesi rinoti kudii? Not the whole verse. What does the verse say in reference to what I've just said? Kwete vhesi rese, asi ndima yacho inoti kudii maererano nezvandabva kutaura. The two words. Mavara Taniska? maviri. Taniska. Love and grace. Have what? Maiuto. Each other. Love and grace kissed each other. Hanzi rudo nenyasha zvakatsvodana. We can see that. Tinozviona here? God is Mwari, love Mwari rudo. and grace is Nyasha, God. nyasha Jesus ndimwari. was full of what? Jesu anga akazara nei? Grace. Good. Nenyasha. So Zvakanaka. God
kisses God. Saka Mwari anotsvoda Mwari. Do we get the point I'm trying to make? Tikuona here pfungwa yandiri kuzama kuburitsa. Okay, so I'm not bothered about that. It wasn't revision. Handina hangu mhosva neizvi zvakanyanya, yanga isiri revision. Back to the question on the digital board. Todzokera kumubvunzo uri paboard redigital iri. People struggle Vanhu when we have vanotambura new understanding of something patinonge tiine kunzwisisa kutsva kwechimwe chinhu, and it appears to contradict the old. zvoita sekunge zviri kupikisana nezvekare. That's point one. Ndopfungwa yekutanga. So in our conversation yesterday, Mukutaurirana kwedu nezuro, we were speaking about the fast brain taitaura nezvefast brain and the slow brain. neslow brain. Several people fell into this trap or ditch. Vanhu vakawanda vakapinda mumambure aya. Who remembers what they said, Ndiani anorangarira kuti vakati kudii, even if it's not the whole sentence? kunyange isiri sentence yake yese. Thomas? Thomas, This is not the whole study. This is a problem that I've focused on. hachisi cho chidzidzo chacho chese, ndiri kungofokasa nedambudziko. The fast brain is the automatic one. Don't translate this. The last bit I didn't hear. Zvaanga achitaura zvazvisiri kubvumwa. Okay. That's not the problem. Hazvanzi harisiro dambudziko racho. Natalie, Natalie, you had that? wanga une ruoko here? Monica? Monica, Was that we kept saying, or I kept saying that we use the brain. ndakaramba nchiti taura kuti tinoshandisa pfungwa. Tamina? Amina, Doubting is sin. So, problem that I had, someone said you, dambudziko randakawa Use nderekuti hanzi the imi brain. unoshandisa pfungwa. And you can put any pronoun you want to Unogona when kuisa it says you. pana you apa, unogona kushandisa iwe, imi, ani, chero zvaunoda I, kuisa. we, they, Isu, me, tese, chero zvawaisa zviri kuapply kumunhu wese. anything. She, him. And then you can use nouns, Unogona kushandisa futi manouns like someone's actual name. kana zita remunhu chairo. And I kept on asking the question, Ndakaramba ndichidzokorora mubvunzo ndichiti, who is the you? uyu ari kunzi iwe, uyu you, uyu ndiani? And it took people a long time to understand Zvakatorera vanhu pfungwa what that was. nguva yakareba kunzwisisa kuti chii chaachiri kutaura. And this relates back to my point earlier. Zvinodzoka manje kupoint yandanga ndichitaura. When I do that, Pandinoita izvi, people say, Paminda must be dumb. He doesn't understand sentence structure. Paminda anofanira kunge asinganyatsi kunzwisisa, kuti haanzwisisi kuti masentence ane structure yakadii. So I don't know if everybody online can see this, Saka handioni kuti munhu wese ari online ari kuzviona here izvi. and not everybody in our group was at that study. Haasi munhu wese muboka redu aiva pachidzidzo ichi. But most people who understand even a teeny bit about the human body Asi vanhu vese vanonzwisisa even tushoma shoma twezvemuviri wemunhu. will stop there for a second. Tombomira ipapo kwechinguva. Someone told me Umwe munhu akandiudza yesterday nezuro that this person kuti munhu uyu was what? aiva chii? No. Full Anga akazara of sin. nechitema. And I asked, Ndikabvunza which bit? kuti ndepapi chaipo chaipo. So the toes must be full of sin.
Saka zvigunwe zvemakumbo zvinofanira kunge zviine And then zvakazara they said, nechitema. Ndobva vati, okay, you're not clever. alright, hauna kungwara. So I'll use a better word for you. Rega ndishandise vara rinani kwawo. This person's imperfect. Munhu uyu haana And I said, kunyatsokukwana kana kuva perfect. I know I'm not good at English, Ndikati handozi hangu kuti chirungu handichigoni. but just tell me which bits are imperfect now. Ndikati chindiudza kuti ndepapi chaipo pasina pari imperfect, pasiri perfect. These are repeating patterns Aya mapateni anoramba achidzokorora of how each of us handles methodology. ekuti umwe neumwe wedu anobata methodology sei. I'm not saying you shouldn't tell me off. You Handisi should. kuti hamufaniri kundiudza, ndiudzei. I don't mind being called dumb. It's okay. Handina basa kuti undiudze kuti ndiri dhamu, zviri right. The problem with this, Dambudziko neizvi you use the brain, nekuti imi munoshandisa pfungwa. is this idea that we have to deconstruct the human. Ifungwa yekuti tinofana kupatsanura munhu, Which is what happened right in that statement. zvinova zvakaitika mukutaura ikokuku. So people say, you deconstruct God, we deconstruct humans. Kuti vanhu vakati imimi makapatsanura Mwari, saka isusu topatsanurawo munhu. And my answer is, Mhinduro yangu ndeyekuti yes, hongu, but do it properly. asi zviiteka nenzira chaiyo chaiyo. That's the problem, Ndo dambudziko, doing it properly. zviite nenzira kwayo. Can we see what the problem is here? Tikuona here kuti dambudziko nderipi apa. You Iwe use the brain. unoshandisa pfungwa. The sentence was actually fast. Kutaura kwacho kwako kwakanzi unoshandisa I didn't put it fast there brain. because it doesn't matter. Handina kuzviisa apa nekuti hazvina basa. So I asked, Saka ndakavhunza, who are you? auri kuti iwe ndiani? And the person thought I was attacking them. Iwe ndiwe ani? Munhu akafunga kuti ndiri And they kumuataka. said, not me, Iye akati kwete inini. humans in general. Akati kwete imimi vanhu in And general. as we went through this, the struggle was to understand, Pataifamba neizvi, kutambura kwacho kwaiva kwekunzwisisa. understand what? Kunzwisisa chii? What's the problem with this sentence? Dambudziko nemutsetse uyu ndewekuti kudii? Yuta, do you want to have a go? Peter, uda kuzama here? Monica, you want to have a go? Monica, uda kuzama here? I think the sentence says that you is only the fast brain. Kuti sentence iri kuti you ari kutaurwa i-fast brain chete. Only a part of a human. Ingori part yemunhu. Rodolfo, you wasn't there at that study, I don't think. Rodolfo, wanga usiripo Can you see what the pachidzidzo problem ichi. is? Uri kuona here dambudziko kuti nderipi? Ach so, ein Problem mit dem Satz. Also du benutzt Someone had the hand up? Thomas? Ich war bei dem Studium nicht dabei, aber ich verstehe es auch, dass das You automatisch negativ für sich selbst auf sich selbst bezieht und das ist nicht richtig.
heißt ja nicht nur. I was not part of the study, but what I see could be a problem is that the you becomes negative and you negatively apply it to yourself. Zvinoita kunge you iri kushandiswa inova negative, ichiapplywa zviri negative kune munhu anoshandisa Before you carry brain on, yacho. Usati waenderera mberi, that's what the person thought. ndozvaifunga munhu uyu. They thought it was an attack upon them, that they were negative. They thought the same thing. Vaifunga kuti yaiva attack pavari kuti iri zviri negative, Zum Verstehen, kuti ähm, vanzi vanoshandisa first brain. dass jetzt ich nicht richtig verstehe, um mit dem schnellen Gehirn zu lernen, aus dem Richtigen das umzusetzen für mich selbst. Und das hat nichts mit It won't translate. dass man versteht, dass es nicht negativ gemeint ist, sondern dass es für mich positiv ist, mit dem schnellen Gehirn Dinge zu lernen. Da geht es nicht um Angriff, sondern um not an attack, it's help, and it's not negative, it is actually positive that I can learn with the fast brain. Haisi attack, ito zvitori negative, ndogona kutodzidzawo ne-first brain iyoyo. I'm going to guess Ndichafembera that Monica wants to correct what she said, kuti Monica ari kuda kugadzirisa zvaataura, because what she said wasn't correct. nekuti pamwe zvawataura zvisiri correct. I cannot use the fast brain. Handigoni kushandisa first brain, Reacts unconsciously. inoreacta zviri unconscious. Not educate it or train it. Ndogona kuidzidzisa kana kuitraina. Joachim. Joachim, You doesn't talk about my whole me or the whole body. iwe iyi haisi kutaura nezve muviri So wangu I asked the wese. question, Saka ndakabvunza mubvunzo, who ndiani or where kana kuti ndekupi are you? kwauri. And that was my first step in trying to deconstruct this. Raiva danho rangu rekutanga mukuzama kuda And that kupatsanura didn't ichi. quite work. Hazvina kunyatsoshanda, So I think I kind of gave the answer. ndakazopa mhinduro yacho. When we say you, Patinoti iwe, we actually mean the brain. tiri kutoreva kapfungwa. You might call it mind, consciousness, soul, heart. Unogona kuzviti mind, consciousness, soul kana kuti heart. So it's the brain that controls the human being. Saka ndiyo brain inokontrola munhu. So this ends up being a form of a tautology. Inopedzisira yakuita kunge tautology A kana redundant repeat. kudzokorodza, That's a tautology. kudzokorodza. So you can't use your brain. Saka haugoni kushandisa pfungwa dzako. Your brain can use your mouth, Pfungwa dzako dzogona kushandisa muromo wako, but there's no part of your body that can use the brain. asi hapana pati yebhodhi yako inogona kushandisa pfungwa. And I am aware that that is a simplistic model of a human. Ende ndoziva kuti iyi imodel iri very simple yemunhu. I am familiar with the parasympathetic systems that we have. Ndinozivawo masystem akaita parasympathetic atiinawo.
All good? Zvanaka Okay, here. so I only use it as an example Saka ndangoshandisa izvi semuenzaniso as another issue about methodology, seimwe nyaya yemuenzaniso how wemethodology. difficult it is to come out of our very narrow or tunneled way of viewing things, tunnel vision, if I can say. Zvakaoma sei kubuda munzira yatinoona zvinhu nayo iri very narrow. This was not a personal attack on anybody. Iyi yaisava personal attack pane munhu. It was trying to show people that you can't use your brain. Kwaiva kuzama kuratidza vanhu kuti hamugoni kushandisa pfungwa dzenyu. And when you're at school, Paunenge uri kuchikoro, probably your parents, because they're rude, pamwe vabereki venyu nekuti vari rude, and you did something silly, pawaiita chinhu chiri sili, what would the adult say? munhu mukuru aiti kudii? Yes. Aiti shandisa Can't pfungwa you use dzako. your brain? Iwe haugoni kushandisa pfungwa dzako here. And you, as a child, you should have said what? Uri mwana waifanira kuti kudii? Mum, of course I can't. Mama, obvious You handikwanisi. need to study 101 psychology. I can't use my brain. Munofanira kustarta psychology, handigoni kushandisa pfungwa dzangu. That might be a silly example, Inogona kunge iri example iri sili. but when those ideas get lodged in your being at a very early age, Asi pfungwa idzi paunodzidzidziswa uchiri mudiki, it molds and shapes your thinking in a way you cannot imagine how damaging it is. zvinoumba kufunga kwaunoita ende haugoni kufunga kuti zvinodhameja zvakanyanya zvakadii. So when we speak about fast brain, slow brain, Saka patinotaura nezvefast brain neslow brain, like our parents and teachers, semabereki vedu nevadzidzisi vedu, what do we want to do? toda kuita sei? What did they tell us to do? Vakatiudza kuti tiite sei? Sentence is there. Use your brain. Vakatiti shandisai pfungwa dzenyu, Or kana kuti in our discussion, mukutaurirana kwedu we're saying what? tiri kuti kudii? Someone said negative. Mwati zviri negative. Don't Musa use musashandisa don't use your fast brain. musashandisa fast brain yenyu. You learned that from your parents or your teachers Izvi makadzidzisa kubva kuvabereki venyu kana kuti vadzidzisi venyu, until someone tells you decades afterwards kusvikira mumwe munhu azokuudza makore nemakore what is apfuura so obvious. zvinhu zvitori pachena. You can't use your brain uses you. Haugoni kushandisa pfungwa dzako dzinokushandisa. I want to remind us Toda kutirangaridza. sorry, I didn't say what. Sorry? You got your mic, has it worked? You said your brain uses you. Imi mati pfungwa dzenyu That dzinokushandisa. also Yes. very bad. Izvo zvakashatawo. So I was going to add what the you was. Ndandichizoedhera kuti you ndiani. They're merciless here. They have no Um, mercy. Hamunzwi tsitsi kaimi. This is what they're complaining is Vari kukomplaina kuti ndati your brain uses you, pfungwa dzako dzinokushandisa. and they said you can't do that, it's illegal. Vakati haugoni kuzviita izvi hazvibvumidzwi. And that was a run-on sentence. Iyi yanga iri sentence. You heard it like she jumped in before I finished. Mazvona kuti atojambira ndisati ndapedza. Okay, what I was going to do, Ndandichazoita I was rudely interrupted. ndisati ndainterruptwa. In the old study, Muchidzidzo chekare
we addressed this takazvitaura pamusoro pazvo izvo with the model of the mouth. nemodel yemuromo. That's meant to be lips. Iyi miromo iyi Got that from Elizabeth. takazviona kuna Elizabeth. She's not here. So in that study, if you remember, Muchidzidzo ichi kana tichirangarira, the problem isn't the mouth dambudziko harizi muromo or the tongue. kana rurimi. Are we okay with that, if you remember? Izvi zviri right kana tichirangarira. And what's the problem with that statement? Dambudziko nekutaura ikoko nderipi? Is what I just said. Nezvandabva kutaura. I said the issue is not the tongue or the mouth. Ndati nyaya yacho haisi yerurimi kana yemuromo. What's the problem with that? Dambudziko nderekuti kudii? Come on, we've got clever people here. Deniska, what's the problem? Dambudziko nderekuti kudii? Bible. Okay. Mouth is only the tool, the brain is directing. Muromo itu pfungwa dziri kudirecta. Art. We've had 3 warnings of unstable internet, just letting you know. Okay, James 3:8. James 3 ndima ya8. Who do you want to believe? Iwe uda kutenda ani? Joachim or the Bible? Joachim here kana Bhaibheri? It's your choice. Tsaridzo yako ndeipi? Joachim, who do you want to believe? Iwe Joachim uda kutenda ani? Yourself or the Bible? Kutenda iwewe here kana kuti Bhaibheri? Der Aussage, zu der Aussage eben. Wem glaube ich mehr, mir oder der Bibel, zu dieser Aussage eben. Auch für den Allgemeinen. Nicht zu dieser Aussage, zum Text. We didn't read the verse yet. Oh, okay. Asati It maverenga contradicts what you said. vhesi racho. Ndiri kuudza kuti tiri kupikisana nezvauri kutaura. It's the same. Kuti zvakafanana. Emma, was that the same? Ema zvakafanana here izvi? Was it 100% different? 180 degrees different? Zviri different here zvekuto zviri 180 Someone degrees. summarize what Joachim said and what the verse says. Mumwe ngaasamaraise zvataurwa naJoachim nezvinotaurwa nevhesi. Who will do that? Ndiani achatiitira izvozvo? Who's doing it? Monica. Monica. Joachim said that it's not the mouth's fault, it's the brain's fault. Joachim ati haisi mhosva yemuromo, imhosva yepfungwa. Says that it's the mouth's fault. You cannot limit it. James anoti imhosva yemuromo, haugoni kulimita. So the Bible blames, we'll just say the mouth, Bhaibheri rinoblema muromo, and Joachim blamed the brain. Joachim ablema pfungwa. Completely different models. Mamodel 2 akatosiyanisa. And these little thoughts, these little ideas that we pick up Tufungwa utu twatinonhonga from adults, kubva kuvanhu vakuru.
And now from inspiration, Zvinobva kumweya wechiprofita mold the way we think. zvinovaka mufungire watinoita. And it's very difficult to come out of that. Zvakaoma kubuda mazviri. So I'm going to move on a little bit. Tafambira mberi zvishoma. A recurring theme, Theme inoramba ichidzokorora it's similar to what we've already discussed. zvakafanana nezvinhu zvatabva kutotaura. I'm going to ask two questions. Ndichabvunza mibvunzo miviri. One L or two? How powerful is God? Mwari ane masimba akawanda zvakadii? Second question. Mibvunzo yechipiri. When I ask, like, what's the second question? I'm Pandinovhunza trying to kuti guide you into mubvunzo a wechipiri coherent, ndeupi, a consistent way of thinking. ndiri kuzama kukutungamirirai munzira iri consistent yekufunga nayo, Not into my way of thinking. kwete munzira yangu yekufunga nayo. Who's going to answer? Ndiani achatipindurira? This doesn't... No, my question is, Mubvunzo wangu ndewekuti one at each one. Question one, question two. mubvunzo wekutanga, mubvunzo wechipiri. How powerful is God? Mwari akasimba sei? God is as powerful as the human allows them to be. Mwari ane masimba ayo munhu anomutendedza kuti ave I'd like nawo to answer. paari. Emma? Sorry, Ndinofarira ansa Tamina? iyoyo. Tamina, God is as powerful as human. Mwari masimba awo Got the akangofanana same answer? neemunhu. Ndiyo mhinduro yakafanana here? Besides the words that you use, what's the difference? Zvisinei nemavara awashandisa, musiyano ndeupi? Didn't add the part where you can allow Pati how yekuti powerful God is. unotendedza kuti Mwari ane masimba zvakadii. You didn't say the word, but if we went further along, wouldn't you have to say that word? Asi hauna kutaura vara racho, asi tikaramba tichitoenda kumberi waizongotaura kavara iroro. Anybody want to say something different? Pane ada kutaura zvakasiyana here? Yeah, go ahead. Have free will. Both have free will. Vaviri vacho vane free will. Oh, sorry. Both have free will. Good. Okay. Vese vane free will. So answer one, Mhinduro yekutanga, as powerful as the human. vari as powerful as munhu. So that's what you both said? Ndozvamataura mese. Does anybody want to add something? Panoda kuedhera chinhu here? Because if you go to inspiration, it's contradictory to that. Nekuti ukaenda kuinspiration inopikisa izvozvo. It's almighty.
Yes, that's what the scripture will say. God is almighty. Bhaibheri rinoti Mwari ndiye ane masimba ose. Number Yes, 2, amasimba. Yechipiri, answer. answer. How powerful is the human? Munhu ane masimba anosvika papi? Paula, Hola. you have to wait. As powerful as we can cooperate with God, it would be somehow like the opposite. So Zviri opposite we sezvataura are kuti more as powerful powerful than as we think we are. tine masimba akawanda than atinofunga kuti tinawo. In a way, we can say we are as powerful as God. You didn't say that. You said something else. Haunotaura izvozvo, wataura zvimwe zvinhu zvakasiyana nekuti anga azoti tine masimba akafanana neaMwari. We're as powerful as God. Tine masimba And akafanana God's as neaMwari. powerful as you. Mwari ane masimba akafanana neako. And that is a Ichi tautology. ndiyo tautology. Emma? Emma, As powerful as the human allows God to work in their life. munhu masimba ake ndiwo ari powerful What's the difference between what Paula sezvavanotendedza said and what Emma said? kuti Mwari aite masimba muupenyu hwake. Zvakasiyana nezvataura naPaula nezvaEmma ndezvipi? Zero. Hapana, She said the same thing. ataura zvinhu zvakafanana. Peter. Peter, I have to do this because people don't put their hands up. ndofanira kuita izvi nekuti vanhu havasumudzi maoko avo. The answers are too long. It seems like the human has the decisive power. Zvinoita sekunge munhu ndiye ane masimba ekusarudza. Because the human decides if God can work or not. Nekuti munhu anosarudza kuti Mwari vanogona kushanda here kana kuti kwete. I don't know why everybody feels the desire to couple these two questions together. Handizivi kuti sei vanhu vachiona need yekubatanidza mibvunzo miviri iyi pamwe chete. What should you do first? Tofanira kutanga taita sei? Deconstruct, separate. Tapatsanura. All the answers are combining straight away. Mhinduro dzacho dzese dzakutobatanidzwa ipapo ipapo. We've answered number 1. Number 1 taipindura. Number 2, Thomas. Number 2, Thomas. I think I also wanted to combine. Ndofunga kuti ndachida kubatanidzawo zvakare. Radka? Want yeah. Carol? Human is many times weaker than God. There we go. Munhu ari weak zvakanyanya kupfuura Mwari. I took the God bit out. Ndabvisa Mwari. Humans are weak. Vanhu vari weak. And therefore, Naizvozvo, Deniska, Daniska, what is God? Mwari ari chii? Which one? Natalie explained why she's wrong. Choose Choose from the board. Por la tabua.
Natalie tsanangura The kuti logic sei on the ari board. wrong tichibva kulogic iri paboard. Mm. Powerful. I just think if humans are weak, Ndofunga kuti kana Logic on the board. Humans. ingoshandisa logic paboard Then kana God- vanhu vari weak has to be weak. then Mwari anofanira kunge ari weak. Thomas. Thomas, Weak because it's limited by people. Mwari ari weak nekuti anolimitwa nevanhu. So I've got weak here. Saka ndine weak panapa, This is bad grammar. igrama yakashata. So what is weak? Weak chi, Human. munhu. So, sorry. So the word weak becomes a substitute or a synonym for human. Saka vara rekuti weak rinobva rava substitute kana kuti rinofananidzwa nemunhu. I know weak is not a synonym of human Izvi ndozviziva kuti weak grammatically. I understand that. grama harisi words dzinofananidzwa nehuman. Izvi ndozvinzwisisa. If weakness is human, Kana weakness iri yomunhu, I can go back to the answer number 1 ndogona kudzokera kumhinduro kwekutanga and get rid of that word human ndobvisa vara rekuti munhu and put what word in, Deniska? ndoisa vara ripi Taniska. Je tak mocný ako človek, potom dole tu je, že slabý rovná sa človek. Je slabý ako je taký mocný ako slabý. But people online, they're working it out. That doesn't make it as powerful as No. She says as powerful as weak, that doesn't make sense. Ari kuti as powerful as weak hazvisi kunyatsomeka sense. It's beautiful. Izvi zvakanaka izvi. God is as powerful as the human. Mwari ari as powerful as munhu. If you say the sentence, the grammar doesn't make sense, I know that. Kana ukati grama yacho haina musoro, izvi ndozviziva. But Natalie said the logic makes sense. But Natalie ati logic yacho inomeka sense. I can write a nice sentence if you want. Togona kunyora sentence yakanaka kana uchida. God is weak Mwari ari weak because nekuda God is as powerful as weak human beings, nokuda kwokuti Mwari masimba ake akangofanana nevanhu which vari means weak. if humans are weak, Zvoreva kuti kana vanhu vari weak, that word is the same as that one. vara iri rakafanana neiri, You just replace human with weak in here. unongo substituta vanhu neweak apa. God Mwari is as powerful as the weak, ane simba rakafanana nevanhu which vari means God weak. is weak. Zvoreva kuti Mwari ari weak. Are we okay with that? Izvi zvakanaka here izvi? Most people are not. Vakawanda havasi okay nazvo. If we're okay with that, Kana izvi zviri right, I didn't understand what Paula said. handina kunzwisisa zvataurwa naPaula. No, I mean, I disagreed with what she said. I understood her. Ndamunzwisisa zvaataura asi ndinopikisana nezvaataura. Do you agree with all of that, Paula? Paula, unotenderana Make neizvi here sense? zvese? Okay. Zvinomeka sense here. So we've got two people, Tine vanhu vaviri. Paula, two people. Paula, Name them. tiudze vanhu vaviri ava. All the new
Wekare nemutsva. Pola wekare nepola mutsva. Sorry, I made a mistake. Ndaita mistake. So the old you, Saka wekare how much iwewe did you understand about psychology? wainzwisisa psychology zvakanyanya zvakadii? I did not understand too much. Ndaisanyanyonzwisisa You zvakanyanya. were limited in your understanding. Waiva nelimit I only mukunzwisisa studied kwako. spirit of prophecy. So Ndakangostata spirit of you prophecy. spoke to people about psychology. Saka waitaura nevanhu pamusoro psychology. You practiced it Waitoipractiza because you have a family. nekuti une mhuri. And you were using models, ideas Waishandisa mamodels pfungwa that were immature dzakanga dzisina or kumachuwa wrong, kana kuti dziri wrong. and you were doing the best you could. Waiita nepese pawaigona napo. And then the new prophet Paula, Prophet Paula vatsva having done a degree, vazoita degree has better relationships, understands how the brain works better because of the training. vane ukama huri nani, vakunzwisisa kuti pfungwa dzinoshanda sei zviri nani nekuda So kwetraining this dzavo. actually wasn't Paula. Uyu anga asiri Paula zvake. Who was this? Ndiani anga ari apa? Ellen White. Ellen White. And who's the new one? Mutsva ndiani? We'll say that it's Elder Tess. Tichati ndi-Elder Tess. She's our favorite. Ndiyo vatinonyanyoda. So, do we agree with that? Tinotenderana nazvo here izvi? See, we might agree with that now or today, Izvozvi togona kunge taakutenderana hedu nazvo, but no one else agrees with that. asi hapana mumwe munhu anotenderana nazvo. Why don't they agree? Nei vasingatenderani nazvo? How do they view Ellen White? Ellen White vanomuona sei? Wrong question, Mubvunzo wacho uri wrong. because you have to answer question one first, Nekuti unofanira kutanga wapindura mubvunzo wekutanga. which is what? Unova kuti chii? How do you view God? Mwari unomuona sei? And their answer is, Mhinduro yavo ndeyekuti God is powerful. Mwari ane masimba ose. And what will God do with respect to the human? Mwari anoitei maererano nemunhu? Like Greek mythology, Sezvinotaura mythology dzekuGreek, the humans are puppets, or some people call marionettes. vanhu mapuppets, vamwe vanhu vanovati vanhu They vanoshandiswa just do vaya what vaya. they're told, Vanongoita zvavanenge vaudzwa kunzi vaite. especially when they're prophets. Nyanye kana vari maprofita. So what kind of knowledge does Saka Ellen White have ruzivo rwupi Ellen White rwaainarwo about the subject of psychology? maererano nechidzidzo chepsychology? Who has most? Ndiani ane zvakanyanya? God, Mwari, Ellen White, Ellen White, or kana kuti Paula? Paula? Tess hasn't done any studies on psychology. Tessa haana kumbodzidza psychology. I don't think she has. Handifungi kuti akadzidza. So let's put this in order. Ngatizviisei muorder. We'll call it skill, power, knowledge, whatever it is. Tichati skill kana masimba kana ruzivo. Who's the cleverest Ndiani akanyanya of kungwarisa them all? pakati pavo vese?
Somebody help. Mumwe munhu ngatibatsirewo. Wekutanga Go. ndiMwari. Now. Good. Kozouya Paula. Kozouya Ellen White. And the problem with this is Dambudziko neizvi nderekuti you'll say, well, that's obvious now, imi munoti ezvinhu zvapachena hazvo. but I don't think you believe it. Asi handifungi kuti munozvitenda. I don't think you really believe that. Handifungi kuti munonyatsozvitenda. Perhaps in this subject, you might say, Pamwe musubject iyi munogona kuti hongu but in a ndinozvitenda. different subject, Asi mune chimwe chidzidzo chakasiyana. you'd say no. Munoti kwete. What subject was this? Ichi chiri chidzidzo chechii? I'll just call it the brain. Ndongochiti It's psychology. chebrain kana kuti chepsychology. Did someone have their hand up? Kana ngaine Yes, you had ruoko here? Thomas? Thomas. Okay. What's our subject? Chidzidzo chedu ndechipi? Good. We'll call it the body. Tochiti muviri. Yeah. So we'll call it the body, Toti muviri. but it's diet. We put that bigger. Asi ndezvekudya. Tozvinyora zvakakura. Can you see the problem now? Kuona dambudziko. We'll put someone else. I don't know how much Paula knows or studies about diet. Toisa munhu anyatsoziva kuti Paula akadzidza nezvekudya zvakanyanya We did this again. tikadzokorodza izvi zvakare, You begin to see the problem. munotanga kuona dambudziko racho. Are we okay with that? I don't need to write anything out. Izvi zviri okay here? Handinidi kunyora chinhu apa. What's the real problem? Dambudziko chairo chairo nderipi? You familiar with the term elephant in the room? Munoziva here vara rekuti elephant iri muroom? Yes or no? Hongu kana kwete? She's saying no. Ati kwete. Don't know what that means? The real problem. That's what Dambudziko elephant in the chairo room means. chairo ndozvinoreva What's the kuti real elephant problem? muroom. Dambudziko chairo chairo nderipi? We can go back to this first one or the diet one, brain or diet. I don't mind which one. Tokunoenda kune yepfungwa kana kuti yezvekudya. I don't mind. Joachim. Joachim. Time? Nope, not time. Haisi time. Science now is more than Science now knows more than Ellen White. Science yakuziva zvakawanda kupfuura Ellen White. So I hope everybody heard and absorbed that answer. It's close, but it's not the problem. It's Ndinoimba very kuti close. munhu wese anzwa akamwirira mhinduro iyoyo iri pedyo, but haisiriwo mhinduro yandiri kuda. There's you, Monica. Iwewe ndiwe uyu, Monica. And there is what? Panani? You said? Pane science. And there is? Poita chii? Ellen White naMwari. What's the problem? Dambudziko nderipi? Thomas, you had your hand up before? Or Thomas, ruoko rwako wanga uinarwo. Že nynější podle metodologie, keby vybereme len Whiteovú povahy. We wouldn't follow methodology if we only take Ellen White. Hatitevedzeri methodology kana dei taingotora Ellen White ega. Jej tekst myslíš? Ano. Then we wouldn't consider all the texts that we have now today. yes, Hataizoconsider mavhesi ese atiinawo nhasi uno. but that's not the problem. Hongu but harisiriro dambudziko. It's here. Zviri apa? Anybody want to Pane munhu guess? here anoda kufembera? Paula? Paula. No. So if we say that we know more
or science know more, like we reject Ellen White and we reject God, like she has more authority. We think so. That's the problem. We don't like the idea of saying that not is not okay what she said, because we think she was inspired. Like we equal Ellen White with God. Saka tikati isusu sainzi inoziva more nhasi. Zvakuita sekunge sainzi iri kuziva more than Mwari, ende vanhu havazvifariri nekuti vanhu vanoti Ellen White akafemerwa naMwari. So that's the correct answer, Emma. Answer I iri think it's the correct. same. Say it Emma, differently. ndofunga kuti zvakafanana. If we say that Monica knows more than Ellen White, then we say Tikati science knows more than God. Monica anoziva kupfuura Ellen White, then tinoti science inoziva kupfuura Mwari. Our problem is, Dambudziko redu nderekuti thus saith the Lord, kuti izvi ndizvo zvinoreva Jehovha. or you can say it a different way. Kana tinogona kuzvitaura nenzira yakasiyana. God told me in a dream or a vision. Mwari akandiudza muzviroto kana muvision. That's the problem. Ndiyo dambudziko. And you have to work out for yourself Wega unofana kuworka out what you will do with that, kuti uchaita sei nezvinhu izvi. how you will wrestle with this. Tuchakikiritsana nazvo zvinhu izvi sei. To go through all these steps that we began here, Ukafamba nemadanho ese aya atatanga apa, you follow through these steps, ukatevedzera masteps aya, this first section between the two lines, section yekutanga iyi pakati pemalaini maviri aya, nobody would agree with you. hapana anotenderana newe. Then you come to this other section, the two people. Wozouya pasection yechipiri iyi yevanhu vaviri ava. That point in and of itself is an introduction to the next section. Pfungwa iyi iri yega inototiintrodusa kusection inotevera. So if we did this as one, people won't agree with that. Tikaita izvi se1, vanhu havazotenderani neizvi. And if you come to the next section, Ukazouya kusection inotevera, people don't agree with that. vanhu havatenderani nazvo. So you're entering into a territory Saka uri kupinda muteritori that people don't agree with you. yekuti vanhu havatenderani newe. There is no religious body that would accept this. None. Hapana bumbiro rechitendero rinobvumirana neizvi, hakuna. I don't know how you view this other thing, Handizivi kuti chimwe chinhu ichi unochiona sei, but one association would agree with you. asi mumwe association inotenderana newe. Who? Ani? And so the tension that this movement has had for several years now Saka makakatanwa movement ino yaanga ainayo kwemakore awanda izvezvi. I'll say this in a funny way, living in an atheistic body Kurarama uine muviri weatheist and having a religious brain. uine pfungwa dzechitendero. I said that as a joke. Ndozvitaura hangu But it's the serambe. tension of having these atheistic explanations Asi ndo makakatanwa ekuva nematsanangudzo dzeatheist. maybe you don't like that word. Pamwe hamufariri vara iroro. We'll call it humanistic. Tichaiti humanistic. If you don't like that, Kana musingafariri iyoyo, mechanistic. tichaiti mechanistic. I spell mechanistic.
That's what S. Just tell me the next word. Okay. Mechanistic. Mechanistic. They're all facets of the same thing. Zvese izvi mafacets ezvinhu And yet, zvakafanana. Asi we all say we're hardcore religionists. tese tinoti isusu tiri vechitendero vakatyokera. And I think this is the problem that we stumble over continually. Ndofunga kuti iri ndiro dambudziko ratinogara tichigumburwa naro If you zvakanyanya, can see all of this, tichipiringishwa naro. Kana tichigona kuona zvese izvi, hopefully you can see this as we closed. ndinovimba kuti tinozviona izvi apo taakufarira. I'm not going to repeat it, but can anybody not see this problem? Handisi kuzozvidzokorodza, asi pane asiri kuona dambudziko iri here? World. So I said we've got a religious brain. Ndati tine pfungwa yechitendero. Doesn't have a head. And we'll use a nicer word, a secular body. Toshandisa vara rina muviri uri secular. So that's artwork is just a graphic representation of what we've discussed. So you have a memory hook. Tangodzvidhirowa kuti tizorangarira. If this is the case, Kana iyi iriyo nyaya yacho, hopefully you can see this problem. ndinovimba kuti tinogona kuona dambudziko iri. We're not fit for this world. Hatikwani panyika ino, Or the world to come. uye panyika inotevera. So that might not be technically correct. Zvazvogona kunge zvisiri correct technically. We'll do a line. Chaisa line. What is this world? Nyika ino ndeipi? Chi. This world? Nyika ino Left or right? ndeipi? I-left here kana kuti right? Left. Because Left, it's this world. nekuti inyika ino. This, that. Then iyo ndo inotevera. What's the world? Nyika chi? Someone said? Not church. Not. I hope you didn't say Earth. Ndoimba kuti hamuna kuti earth. Church and world. Kereke nenyika. We like to use other phrases. Toda kushandisa futi mamwe mavara. Ellen White says, Ellen White anoti first, kutanga the church, kereke, then, kozotevera are we all together? tese taa pamwe Which world are chete. we in? Tiri munyika ipi? Which world are we in? Tiri munyika ipi? Sorry? It's not a trick. We've got. That's your choices. Which world are we in? Tiri munyika ipi? Church. Yeah. Vanoti kereke simudzai maoko. Someone says heaven, but you only got these choices. Kana hati kuti heaven, but tingori nemachoice We're in the maviri world. aya. Tiri munyika here? One person says we're in the world. Munhu mumwe chete Two ari kuti tiri people. munyika, vanhu vaviri. What's this way, Mark? Uye maki iyi chii? Which world are you in? Uri munyika ipi? Put your hands up for church. Simudza ruoko kana kuti kereke.
Put your hands up if you're in the world. Simudza ruoko kana uri munyika. So Raquel believes we're in the Sunday law at the moment, Raquel anotenda kuti tiri musunday law panguva ino. and the rest of you don't. Imi mese hamutendi. Are we allowed to go over time? We are preparing for. Then you're on the left. Asi tiri kugadzirira. Saka uri kuleft. Is there for the waymark? Is No one can hear you. So sorry. No one can hear. We're either before the waymark, at the waymark, or after the waymark. Either tiri before waymark racho, kana kuti tiri pawaymark racho, kana kuti tapfuura waymark racho. So, has everybody watched Elder Terry's presentations? Munhu wese akaona mapresentation aElder Terry here? If you haven't, you're very naughty. Kana musina mune musikanzwa. Bad, naughty, bad. Makashata kana mune musikanzwa. If you have, Kana makaona, you're saying you disagree with her, muri kuti hamutenderani navo. and you have to have a very good reason to disagree with Elder Terry. Unenge unofanira kunge uine reason yakanyatsokwana kurambirana naElder Terry. Because like Paula, Nekuti saPaula, back here, dzoka uko, she's very clever. vakangwara chaizvo. Don't want to say any more. Handichadi kutaura zvimwe. Separate to that, Zvosiyana neizvozvo, we have a problem, tine not dambudziko. about that. This section, the atheist bit. Tine dambudziko nesection iyi yeatheist. Church, world, other terms. Church kana nyika, mamwe mavara anoshandiswa. Good. Levites, Nethinims. MaLevites, maNethinims. Okay. What is our modeling? Model yedu ndeyechi? What is our modeling? Modeling yedu ndeyechi? Shout. I marked it on the board. Daidzirai ndatozvinyora paboard. Atheistic. Ndeyechi And the atheist. Levites say, MaLevites vanoti, we're religious, tiri you talk vechitendero, rubbish. imi matora rubbish. We say, okay then. So We'll alright, go to our friends, toenda kushamwari dzedu, the Nethinims, maNethinim, and they say, vanoti, you're too what? makanyanyoita sei? You're too religious for our liking. Makanyanya kuva vechitendero satizvifariri. So no public evangelism. Saka hakuna evangelism iri public. Not because you're not allowed to, Kwete nekuti haubvumidzwi, but because you're weird. asi nekuti une nyanyiso, uri weird. You have a methodology, Une methodology, we'll call it scientific. toiti iri scientific. And yet you all claim to have faith. Asi mese munoti imi mune kutenda. And where do you see that? Izvi munozviona kupi? On the board. Paboard. It's right here. Zviripo apa. So we're back 200 years or thereabouts. Tadzokera makore 200. So either he was preaching to dumb people or he wasn't, or he deceived them. Either aiparidzira vanhu vasina kunyatsongwara kana kuti akavadeceive. Because the combination of science and faith does not work. Nekuti musanganiswa wechitendero, wesayensi nechitendero Why hazvishandi. doesn't it work? Sei zvisingashandi? We explained. Takatsanangura. Ellen White said, Ellen White akati, God told me. Mwari akandiudza. And you say, Iwe woti, Emma, what do you say to Ellen White? Emma unoti kudii kuna Ellen White? Did you? Emma said, God told me. Emma ati, ndinoti Mwari akandiudza. In a dream or a vision? Muzviroto here kana
muvision. Give it the. You say science told me. Ndati science yakandiudza. Stay there. So you lied. Saka wanyepa. She said, God told me. The first answer. Iye ati And she Mwari, said, science told me. So the first one was a lie. Mwari It's the akandiudza. first lie we've caught you on. It's on Saka public record. Who believes science is God and God is science? Ndiani anotenda kuti science ndiMwari uye Mwari ndiscience, iyi ndiyo science. I don't. Ini handitendi izvozvo. Paula doesn't. Paul haatendi izvozvo. God says Mwari you can't anoti eat pigs. haugoni kudya nguruve. Forget that. God says you can't eat camels. Mwari oti hamugoni kudya ngamera. And science says, Science yoti what's the problem? dambudziko nderipi? And we say, Isu toti science is dumb. science haina That's where kunyatsokwana. you will always go to. Ndokwamunongoenda kure. And if you say, well, we won't know until we get to heaven and God explains, Tikati hatizombozivi kusvikira tasvika kudenga Mwari anozotsanangurira. you are not doing what? Chii chausiri kuita? Following proper methodology. Hausi kuteedzera methodology yakakwana. We need to close. Takufana kuvhara. We've covered a fair bit of territory today. Takavha territory nhasi. Doesn't answer about diet and coffee. People seem concerned about coffee. Hazvipinduri nyaya yediet necoffee. Vanhu vanenge vane concern nenyaya yecoffee. Let's pray. Ngatinamatei. As we're kneeling, Apo tiri kupfugama, I promise to answer the coffee question this afternoon, this evening. ndinopromisa kuzopindura mubvunzo wecoffee manheru ano. We won't use any arguments. We'll just answer the coffee question. Hatizoshandisi maarguments, tichangopindura mubvunzo wacho wecoffee. Holy God, we thank you Mwari vatsvene tinokutendai. as we entered into this sanctuary today Apo tapinda musanctuary ino nhasi, on your holy Sabbath. musabata renyu dzvene. People who are not here Vanhu vasiri pano would not have seen havaizomboona that we took our shoes off, kuti tabvisa shangu dzedu. because even though it doesn't appear so, Nekuti kunyange zvisingaratidziki saizvozvo, we realized that we were walking on holy ground. takazviona kuti tati kufamba panzvimbo tsvene. I trust you. Ndinovimba nemi, I thank you ndinotendai that you allow me, kuti munotendedza ini those in this room, nevari muimba ino to express themselves openly and honestly kuzviexpressa zviri pachena uye zviri honest before your throne. pamberi pechigaro chenyu. Others Vamwe would kill their subjects vanouraya masubjects avo for such blasphemous talk, nekutaura kunonzi kuri blasphemous ikoko, but not you. asi kwete ini. That's why Ndiyo mhaka I choose to serve you ndo mhaka ndichisarudza kunamata imi than anyone else. than mumwe munhu wese. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. We have one more presentation, the last one for our camp.